Tinokutokezai mabhinya tauyano dzenyau dzanyasi zuva rechimakumi mwedzi uno waChiwabvu. Tiri kutanda nokunyepai kuti ZEC kwai ichagovhura kuti vanhu vagoende kopena kuringa nokuziva kuti wachiri mochere mugwaro rowavhoti. Izvi kwai zvichazoitika kubva zuva rechimakumi kusvikira zuva rechimakumi musi wokugumisira womwedzi uno. Saka vanhu endai kubva nguva dzomangwanani kusvikira nguva 5 dzomanhoko madoka zuva. Aiwa, wamwe wanokona kuenda padandemutande wasiri munyika, endaipo padandemutande bvrinspection.zec.org moringa ipapo. Iwowo ZEC wagoreketa kuti wachagovhura nzvimbo dzinoita zviuru 10,270 11,289 places pachirungu dzekuti muende koringa kuti gwaro riri kuringana chere nozvamakaisa. Wanenge wakundikana ipapo heno mabhinya angu, asi ndo mukana uripo izvezvi uri kureketeka kunyange nevanhu vese kuti endai koringa zvese muzive kuti muri mochere mugwaro rowavhoti. Kana musimo moita zvinoita kuti muende mupinde mugwaro rino. Ipapo kare wamwe wanoringa nokupenengura zvinenge zvichireketeka kunyanya kuzviri kuitika kuZEC wagoreketaiwo kuti kwai iyo ZEC yagoisa nzvimbo dzokuvhotera dzinosvika 304 304 pachirungu itsva. Kwai dzaisiwa dziri kuzikanwa kuti dziri papi chaipo, asi guta roBulawayo kana dunhu roBulawayo rataikiwa nzvimbo dzinosvika 153. Apapo kare dunhu roManicaland kwai ratambirisiwa nzvimbo itsva dzokuvhotera dzinoita 119. Apawo dunhu roMashonaland West ratambirisiwa nzvimbo dzokuvhotera itsva dzinoita 110. Palibe ari kuziva kuti zvii chaizvo zviri kunyatsotekayira kana kuti zvatekaidziwa sei. Palibe agoreketa. Izvi zviri kuburitsa pachena kuti gwaro rowavhoti aiwa rakakosha kuti rizikane kuti rakambomira sei. Ndokuti zvese zviri kureketeka zvizvi zvinenge zvichida kuti zvipenengurwe zviri mugwaro tichiona kuti zvatekaidziwa sei. Bato roZEC ragoreketa kuti wanhu wese munyika kunyanya wechidiki katekairei muende koringa zviri kuitika mugwaro rowavhoti, kuti muchiri mochere kana kuti makabisiwa kana kuti muri munzvimbo dzipi dzamakaisiwa, itai bawo chairo kuenda ikweyo. Ndizvo vari kureketa. Kwai chiramba wasara pakureketeka pakuenda koringa zviri mugwaro rowavhoti. Bato roZEC pokare riri kufara, riri kupa kutenda kuSABC 3 nokuburitsai kwairi kuita firimu rawachamisa rakanzi President riya. Aiwa, tiri kuramba tichizvitenda izvi. Iwo wachamisa wagotoreketa kutoti imi gondipai mukana muone udobidobi hwatinoita pakunadzirisa iyo manyongori ari mupfumiya. Izvezvi kureketa kuno wandoti chindoti kabodzi mundoona mukomana achipinda muone zvinoitika, nokutoti munotoita kugara tatata chaiko. Rekai tione kuti zvichapera zvakaita sei. Chedu kuringa nokukunyepai zvinenge zvichiitika. Guta roHarare kwai izvezvi rapfika dzimwe nzvimbo dzanga dziri kupuwa marezinesi yokuti dzibike chokudya chowanhu mugutari. Izvi zvaitiwa kuti kwai chirwere chomanyoka chokorera chireke kugoramba chitekeshera. Wari kundofungidzira kuti ikweyo kunenge kuribe kupuwa marezinesi ndo kwachinenge chichikwana kubvayo chichibva chatekeshera. Asi wamwe wari kuramba wachindoreketa makwai aribe kuvhenekiwa nokuzikana kuti ichokwadi chete kana kuti manyepo. Wari kundofungira kuti kune vanhu vari kupfungaidza iwo unye hwechirwere chomanyoka chi. Rekai tione kuti zvinenge zvichitekaidziwa sei izvozvi. Tahwadziwa fani kureketa kuno. Izvezvi kuno vhidhiyo yaburika apo wanhu vari kubvunziwa waburitsiwa mujere wari pamwepo wanhu wanosvika zviuru 4 wagoburitsiwa mujere nawamunangarwa mazuva apfuura ano.
wari kutobvuma zvawo kuti wese wakabhinya wapwere, wamwe wakatobhinya wapwerewa nemakore mapfumbamwe asi akagara mujere gore ribodzi. Sokureketa kwawo pavhidhiyo iri kuburika iyi zviri kuhwadza. Kure kuziva kwedu makore ese ekudhara zvaindonzi wanenge waribe kuita mhosva dzakaita sodzokubhinyadzi ndo wanobvumidziwa kubuditsiwa, wanenge waribe kuita mhosva dzokuponda vanhu ndo wanobvumidziwa kubuditsiwa. Zvino apa wese hwarawadzo dziri kundoita kubuditsiwa kundonzi kamani budai budikai. Ime unobva zvisaya kuti nyika yacho iri kumboenda nokupi. Rekai tigoringa kuti wamunangarwa nechawachaita chere panhau iyi kana kuti zvakatopfaya kadando kutoita kunge wari kutokurudzira kuti kabhinyei tinokubuditsai futi gore rinouya. Zvakaita kuoma chaizvo. Ipapapa tiri kufara kuti kwai watsano wamwe wachembere wadhara wane makore anotopfuura 60 chaiwo wakanga wati kwai ndazvibatira kabhebhi kamwana kuenda kobhinya zvawo kamupwereka nemakore 10 kwai wakasungiwa izvo wakatomirira kupinda musarudzo kupinda mudare rodzimhosva. Rekai tigoringa kuti wanenge wachipinziwa wakaita sei ipapa. Tiri kuramba takatoita kuisa dziso ipapo toda kutoona kuti inosvika papi nyaya yacho. Ipapapa kusanganisira vabereki vomubvanhayu wese watofana kunge wasungiwa kureketa kuno nokuti mutemo uripo unobvumira bai izvozvi zvokuti waende korodza wapwere wachino mukaka pamhuno. Tiri kurangaridzai pokare kuti bazi rinoringa nezvofundo yevapwere riri kuita zvokuti murekete nyaya dzomakara izvezvi kuzvikoro kusvikira zuva ramangwanari ndo pari kupedzisira kunyaya yacho yokatomboka nyai. Indai koita katomboka nyai nawo muwanyepetse zvomunoda zvetse kuti wagozive kuti chii nechii chiri kuitira izvozvino. Wamwe wagotekaidza tsamba padande mutande okuti vanhu wazive zvakaipira iyo nyaya yomakara. Wamwe wachiti aiwa zvisvinu wamwe wachiti zvisvinu asi aiwa zvese kaendai konyepana nawo nokutoti idi upenyu hwawapwere hunenge huri panjodzi kureketa kuno panyaya dzofundo. Tikaringa zedu dzoupfumi kureketa kuno ukaonawo wakuru hurumende wazobvuma manje kuti mari yavo yagarira nhanzva woziva kuti aiwa kwayaenda kumawere pachiri pamatero kureketa kuno kwanyasi musika wavo wamangunja izvezvi dhora ribodzi rekuamerica kwai churu chibodzi nomazana masere anomakumi masere nosere 1888 zim dollars pachirungu for $1 pakaita kunyangariwa. Ipapa wapa makambani mamiliyoni 14 asi kwai izvezvi mari yese yange yakumbirwa nevanhu zvokuti dai wanga wachida mari yokunze yenge ichisvika mamiliyoni 60. Unobva watoona kuti pari pechisvinu. Ipapapa pamusika wopanze mari iri kutenga iyoyi wakomana matengero iri kuita ka mari yekuamerica ibodzi yakaita kupetiwa kairi kumari yawo iyoyo pamusika wawoyo zvinoita kuhwadza izvezvi yatonanambira kupinda muzvuru zvina chaizvo padhora ribodzi. Pari pechisvino. Rekai tione ipapa kuti wanenge wachimboita sei wamunangarwawo. Kwai izvezvi hurumende iri kuzama kuti imise nyaya dzokukwira komari dzainobhadhara basa wadzo. Saka izvezvi yabva yatomisa kuti paribe munhu achakwiridziwa pabasa. Asi tiri kutoziva hedu kuti kumasoja nokumapurisa aiwa zvinoramba zvichiitika kako ndo wanenge wachidiwa kunzi wakone kuita kuti hurumende irambe ichitekaira. Rekai tione zvichakowa basi paribe chisingaperi apa. Iyo hurumende yakada kuedza kunangidzira vamwe kuti wagonzi ndo wari kuita kusikinya tukono kuti mari yawo igoramba yakaita kugwa kudaro iri panhanzva yakagarira. Asi wese wakubvunziwawo zvandoburika pachena kuti hurumendeyo ndo iri kukonzeresa nokuti wari kuramba wachindoenda kopirinda mari wachienda kopirinda mari wachienda kopirinda mari. Kana iyo miti inoita kubara mashizha achindoramba achindobariwa basi achindokura unotoita kuzesaya nokuti wanofunga kuti kupirinda mari kwavanoita kuti waite zvavari kuitazvo kunoita kuti upfumi hwacho huite sei. Zvinhu zviri pachena zvavanogara vachiziva. Mabhiya angu toda kunyara nazvo isu.
tanyepiwa nowe ICC kuti mitambo ichatambiwa yokuti zvikwata zviri zvinenge zvakunda zvigoende kumutambo uyo pasi rese World Cup yocricket pachirungu. Ipapa kwai zvichaitiwa kubva zuva rechigumi notatu mwedzi watiri kubatayo. Tiramba chindoti pamberi kwedu. Tikatiringe dzonhabvu izvezvi kureketa kuno musi woChina kuri kutambiwa noBoso noDynamo Dimbare emagumeni kuBaba Fields. Ipapa opo kare Herentals inenge ichihwapurirana bhora nochikwata chohwange imo mugomba muNational Sports. Zvichaitiwa musi woChina nonguva dzonhatu pazvinenge zvichiitika. Katiringe dziri kuitika ipo pasi rese. Kureketa kuno muSouth Africa wanhu wese izvi zvari kuita kusaya pokuringa, kusaya pokutangira, kusaya nechokuita, kusaya nechokuziva kuti woita sei. Palibe ari kuziva zvokuita nokutoti nzero wapunzumuriwa neiko kuenda kuri kundoita magetsi. Wamwe wagotoringa wakati sarudzo dziri kuuya gore rinouya rekai henyu muone kuti zvinenge zvakaita kudini. Pane paita kugwarashiwa munhu kwete michana. Ipapa inenge itori ganyamuto chaiyo. Rekai tione kuti chanja chopfene chaisiwa nonyaya yemagetsi chinenge chakamira sei pavakuru vehurumende. KuNigeria tiri kufara kuti wanachiremba wabenhuka pakurapa vanhu mushure memazuva 5 avanga vari kuramba basa wachiti vari kuda kuingidziwa mari zvakapetiwa kairi 200% pachirungu. Toramba tichiti makorokoto mabenhuka. KuSudan kwaizvezvi nyasi ndipo watanda kuti aiwa ngatimbomira zvombo zvedu ngatimbotsvetsa pasi timboone kuti anotanda kukuwa bhambo mbani. Rekai tione kuti wanosvika papi. Wari kuringira kuti mazuva 9 ari kuteera panenge pari kupfura mumwe. Rekai tione kuti zvichaitika chere kana kuti paribe. KuSenegal mumwe ari kutungamira bato rinopikisa ikweyo kwai akunenedzewa kuti akaita izvo zvokubhinya wakadzi. Rekai tione kuti nyaya yacho ichaita sei nokuti nyaya yacho yatanda kupinda mudare renyasi. Asi bato rake rematongerwo enyika ragotoreketa kuti pane zviri kuitika, tiri kuda kutsvinyidzirwa wakomana, munhu wese kaapinde mugwagwa. Rekai tione kuti zvinoita sei. Zvakaoma. United Nations yagoreketa iro kuti izvezvi iri kuda mari inoita mamiliyoni 345 $375 million pachirungu kuti ibatsire kuMyanmar nokubangladesh kwaita dutu mupengwe ikweyo. Rekai tione kuti wachakona chere kuiboya mari heno ananyamariyo nemabhiriyoni aribe kuverengeka kuti wangatadze chere kundowapawo mari kuti zviitike zviri nani, kukone kubatsirika vanhu warapike zviite zvakanaka. KuBritain mwana wamambo Charles iye prince heri agonyepiwa kuti kwai inodare iwewe tinokubvumira bauti uzvibhadharire vega mari yevanhu vanokuchengeta kana wauya kwedu kuBritain. Kana watouya muno totokuchengeta ndisu nekuti uri mwana wedu. Apa paita kunyangariwa wakomana. Rekai tione kuti zvichaita sei kana kuti achazvidini. Ari kuzama fani kuti aburike mumhuri yache asi imi ndozvoropa izvi yeno kuti zvichapera sei paparike tinoramba takandoringa. Britain pokare yabva yaramba kubenhutsa mitumbi womwe mugwicho womwe mambo kuEthiopia mumakore okuma18 chakuti. Ipapa kwai akatoikiwa imomo kuWindsor. Rekai tione kuti zvichapera sei asi zvaita kuhwadza wazhinji kuti kohoko naye gorambira nomutumbi womunhu wedu. Asi isusu kwanyasi tagumira pano. Ndini wenyu MhaNduwe WeNhau.